Inini pakatanga 2023 kugadhe kwangu kwakatsva nemoto. Saka murume akayapa panga achitukirira akabata sikadhi yake. Ndakabvunza kuti kuyotukira pangu chii? Ndine mudzimai wangu. Panguva avaenda. Ndakagora pera ava ndasangana kuti mashopu avandiwisa. Avandiwisa nematombo. Ndatiza ngane mweshe mwari akanzi Pasmo. Anogara muchakumemo ndava ndatiza. Kuri kuma 7 usiku ndaipa makuvadzwa kwesoka tinabasa. Ndakwaza pa ndakakumbira nyemba pamba pake yeye mudzimai wake pambari vese. Ndakuwa nyemba 2 makapu. Ndaenda kumba kwapera 2 weeks. Iye angadzokera mukadzi kwanoshanda. Avauya kumba usiku 12 o'clock. Ndakarara avandiwisa. Paza madhoo nemagirazi. Nomupini wake ndakubuda kuti ndizobuda ipapo ndirarame. Ndakatora mani kupaza kwaita dhoo. Ndatadza kubuda ndiri mumba ndakarara. Usiku andibuda itaura ndakatotaura nyaya. Zvadaro papedzeso pakundiwise papo ndakutiza. Ndarohwa dombo pana pandakasona 5 months tisha. Ndakutiza ukavakaenda dombo avariputsa kuti ugodzi. Ndakatozopona ndabva mhanya kwasabu kwamunyangadzi. Ndakata munyangadzi ndandafa kumba uko. Ndibasiriwe ndoita sei? Ndabva ndaenda kupolisa ndapuwa tsamba yepolisa. Ndaenda kurapwa ndana 2 o'clock usiku uyo. Ndakutadza kufema. Ndichinzwa kupera simba ropa rabuda akawandidza. Pangu yava ndadzoka kudhara na 2 o'clock ndakunoka ndapuwa tsamba yangu polisa. Medical service. Tuma shoka sho baba. Mambo. Raunya yakabva kumatuka kwaya zvakaita kadhende kwakudanyanya. Iwe ari uyu wakandikuwadza kuti pamusoro baba vava vakaita ndizosvika kwakakuwadza. Baba uya kwakakuwadza sho. Hongu ndakakuwadza. Wakasvika kumba kwangu na 7 dzemanheru mubedroom mangu. Indabva kubasa kumukaradzi. Abva takatora nadzimai vangu ndichiridza redhiyo. Ndabva ndadzora volume. Ndadzora volume redhiyo. Paakaondiona kuti ndiripo baba. Pakandikumbira kuti makapenyema. Ya, kwesoko kuwatsanangura zvavo. Pane nyaya ndepekuti uya undibhadhare kundikuvadza kwawakaita. Iwewe uri kutenda here kuti makapu enyemba yanosaka kukuvadze munhu? Pamusoro kumukwadza kwandakaita inini ndikamukwadza pari pamba pangu auya pamba pangu apa uyiwe here pamba pako pano iyo mukwadza akati hadzisirisi panopererwa nguva yekuwiwa pamba pako na 6 o'clock nyemba iye zvatemwewe unozikana pane musha une mutemo wekundi 6 o'clock apa chapindwa pangu inuriko uriko aiuziva here? Ndiziva ngendauziva munhu asikatambe naye asikaita nei kana nyaya yandisina. Kwandiri kuenda nenyaya yangu ndiri kuti kana munhu akatotyora murawo waukaisa pamba pako iwe unoenda kune vemutemo vanoziva kuti pamba pako hapatsikwe kutanga na 6 wochimhangara nyaya yako uchiti akazotsika pamusha pangu na 6 o'clock ndiri kuti zvakati pamusoro pekuuya pamba pangu na 6 o'clock nekuti akatyora mutemo. Ndosaka ndakubvunza kuti pamusha pako pane mutemo here kuti hapatsikwe. Saka iwewe mutemo wako waitaura kuti kudii pamusoro pemunhu anotsika pamba pako 6 o'clock dzadarika unoti kudii? Mutemo wangu ndinoda kuti 6 o'clock kana tsika dzakwana hakuna munhu anopinda pamba pangu ari munhu wechirume. Atyora mutemo iwewe uye akasvikaitaura mashoko okuti chii waifana kunge kwamufurira dare kana anosakaita kuna adzimai vako unenge wakaita kudai akati chii kuna adzimai vako kwakwamuvisa Uyu akaiti ndainga madhiri yangu yayo mai madhiri yangu yayo wakazita sei madhiri yangu yayo madhiri achangavei iye ndaanomaziva aiwa unobvunza adzimai vako kuti vaisa adzimai vako vacharuku varipo adzimai vangu vakutsanangura kuti vakamugonza Pamusoro uyu murume uyu chekutanga zvese zvisati zvaitika. 6 o'clock. Andikonza inini ndakamuramba. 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 6 o'clock. Andikonza inini ndakamuramba.
ndakataura zvamuri kutaura zvenini handisendani nazvo. Right, mirai makadaro. Iyi nyaya iyi tichaipidigura toendesa kusiku. Mukadzi uyu haagone nhasi kuti baba ava vabhadharwa kukuvadzwa kwavakaitwa. Iye ari ndiye aikumbirwa nyemba. Saka ndaifunga kuti chero nhasi baba ava vaidanana nemukadzi uyu, iyoyo haisiriyo yaisaka vanhu vagara. Akakuvadzirei munhu uyu ari kuda kubhadharwa kukuvadzwa zvokuti uyu aizotorerwa mukadzi, zvokuti makamubvuma kana makamuramba hatisi kutombozvida ipapo. Chero makatomubvuma hazvikuvadzirwe munhu, zvinoenda kumutemo. Saka tiri kuti uyu murume uyu claim yake iri kuti wakandikuvadza. Inini ndiri kutoseza kutanga watikuita mudzimai uyu agone kuhusimisira murume wake. Pane chitsotsi chakakumba kwavo una nyaya idzi yapinda iwo hatishandure nyaya iwo wanga kukonza chii unoziva murume uyu atava achiti uyu akandinga kumba kwake uyo tofoko iye wabva ati vakaomba kwangotofoko ndizvozvo yanyaya yekugadzira yanyaya yekugadzira uyu ari tofoko kumba kwangu uyu ari tofoko kumba kwangu. Saka iwewe izvozvi iwewe uyu ngaabva apo iwewe wotoforo kuroko izvozvi uyu takamuti dzokotora adzimai wako futi anotaurawo kuti musi wenda handisipo toforo kuroko dzawakaenda. Umurikuiziva chingaitika ndechekuti hungu uyu murume uyu akaenda kukumbira nyemba nonguva dzekutaurwa idzo ndokubva aenda uyu aiwa kwete na 12 ndokubva aenda uyu anga aripo pamba pake ndokubva aenda uyu aripo ndokubva aenda uyu ndobva anyarara zvake ndobva adzokera kubasa kakumakomba raari nesvondo ndobva akazodzoka osvika kumba kwauyu na11 o'clock kuti azoatakawo uyu akauya kumba kwangu kuna 12 o'clock achisvika pamba pangu achindinokera ndakatarisa ndikatya panga akatemeka naifunza kuti atemwa nodemo ndakaropa zvikatsvuka ndakambofunga kuti rega ndikuperekedza kuenda kuchipatara nokuti anga akudonha munguva dzakobva azoenda zvakanga taratikaenda akaenda kuchipatara nousiku zvisho akamataka uyu akatora mukadzi wake zvakanzi handekupi kumba kwachikomba chako ichocho chikunyika nousiku kumba kwouyu ndopa akasvika kukanda domo kunouyu nopahwindo ako chisvika kuatakawo uyu ndopa akazobuda manje nokutiza nokuzoya kwangu ndomaitikira yapera nayoshama wazinzwa pane pamwe zvachada kuwedzera chipedzisei mukomana uyu akaenda kupolisi apa ndinoda kubhadhara mari inokwana ta 130 ndabva ndaenda kubasa ndabva ndadzoka ndabva ndabhadhara mari inokwana 130 nhasi baba muri kudei takupende mukuda kubhadhara chigunwe chidawakwadza kuti chituturu chakazondiona ndichisorenda kuwari pafuti ndobhadhara ndobhadhara mari ita 500 kubhadhara kwavandi bai apa ndakasoona mafanipija muda 500 gara izvo nazvinzwa sapa oundaina kunana nakupa kuti mukuya kuti mambo pakadeurwa ropa waichimina chinyi chemunyika meni ndozanafukidza mauya kuzoita 130 mukapwa kunengengeri polisi iyi ndekurapwisa mapiriti kwandakaenda mari yanga ndakabudisa indichenda nakuda kubhadharwa kudhemeni kurwadziwa kwamukaita ndendakatofa pamwe zero ndaishamani avangabhadharwe ya zvawataura ndozvandikuita ava ndaifunga kuti daivabhadharwa $200 ini ndakuiwedza ndingoda kuti abhadharwe mombo kuno kuenda mari 250 asi ini handikukangani isusu tive madzimambo inyaya yetsika nemagariro handinozvo tine masvikiro anotitangisa ukaizvo handinozvo vanoti hondo haita se haidiwe ropa harideurwe munyika mani maimeni saka uyu mufana afa kubvisa mumbeu yekudeura ropa munyika mamuno maadotito ndezvepasi azvizva mambo inyepera achisotsika here inofungwa kuti sei mambo achioma panyaya idzozvo
ndozvinopedza hondo. Iwe mwana ndoda kuti unosaina mombe yekutsikirira pasi wakarova yakadeuka ropa ne$250 yake yaanoda ndozvinhu zvandinoda kwauri zvinobhadhara kusa 23 ndinokorokoza unokorokoza here waona kuwedzerwa mazuva mufana akanaka stereki ari kuziva mhosva yake mupei 2 weeks mupei 23 plus dzimwe 14 days pasi panopa manje kana uchitendera zvepasi zvikuziva kuti nemhosva kuna mambo ndinotonga ichisekerera nekuti ndinoziva kuti apa anoramba munhu achisekerera kuti kutamba kasi munhu anenge achiitese achienda ende anosaina munyingeni uverengai zvinyu mutongo mukuru aenda anosaina munyingeni mirapo right pamusoro yechangamiri nyaya yedu yapera sezvizvi dare ratonga kuti abhadhare mombe yekudeura ropa munyika mambo mombe yechiropa uye 250 yekupa munhu akakuvadza mushure masondo 5 chakupa dheti racho ndikubotarisani zvaita woenda kuna mukaradzi ona mari mpaka aiwa munomudzimai remukuru aiwa kakumani muono iyo hauna kuipa kasi nyaya yechikombo haisi yatorwa nhasi dzenyemba dzamakutaura ndo dzakakumbirwa ziyaizvo matishedzera imwe asainire dheti rakarizive raanozo musi wa 6 August 6 August 6 September ndo 5 week atawana mama baba ndimo mangani wamaka mangarira ucha ari kwe atisi kuwaona ngawashedzerwe kana ari panze anzi havana kuuya maripoti For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.